Ati. Kachongwe. Kwa ngiri. Zilise. Kanjani? Wakasimbe. Unakafara. Mawe good time. Muchembere ndiye akazorora. Akazorora. Muchembere azorora. Iwe uri kutaura kana uchitaura kuzorora utaura kuti kudini. Mama wazorora. Inda wanzina kundiudza kubva kusei. Mukoma. Handiti makatidaidzira kuti mama ngavabve kuZimbabwe. Mauye kuno handiti tinde kwamadzimai. Trenege. Handiti kuchikoma chekirimora. Tono ubatsirwa musi 6 March. Handiti tese tikazvibvuma izvo. Madhamu yangu. Maini wenyu. Babika tea panapa. Ndobva ndanotenga chingoko. Kwazora majarini zora doi. Handiti neacha. Mai maonyadzozvidyira zvakanaka. Handiti. Saka ndarenza kuti mukadzi amanyi paPretoria unotengera mai. Mai vachingopedza kudya. Ndobva wati ndobva wazorora. Saka ndarezva here mukuzorora kwamai kuri kubata papi. Iwe wadi kuona ipapo pazorora amai kuti amai vazorora. Vanhu vari muri panapa hamusi serious. Seriously? Hamusi serious. Tisazorodza mai. Tisazorodza mai. Usandigara chinetsana neukachongwe. Hamusi serious iwe. Nai mai. Mai uyamundiwira zvokutaura mukoma pangu. Nai mwanangu. Wamukona pangu. Chiko chiri kuitika. Imi muri pano. Mwanangu pangu. Uyu ari kunditaurira kuti hanzi mazorora. Saka inini Nai mama munozorora nini? Aiwa. Ndakazorora. Mama ngazorora. Ndakazorora wani. Ndabiki wangu tine muroro wangu munhu andakatozorora. Panda pamotozorora. Vangu nditoda izo. Pano pambasoka. Tichitoronga nyaya kutoenda kupi? Kuchikomo chekirimora kundokuti tichitora. Madzibaba tiri. Baba Trenege. Saka inini uri iwo haugoni kunyatsotsanangura iwo. Saka ndatigara tichinetsana. Imimi manje ndimatadza. Watadza kutaura kuti kuzorora kwandiri kutaura ndokuti amai vakazorora zvavo vaita. Ndokuzorora mama musazorora. Ndokuzorora kwachamwe ndakaita. Mukati memba. Ndabva hangu kumwa tea. Maposa kufunga mukoma izvi. Ndozvinhu zvandonyatsa kuona kuti ndaifana kuita sei kufunga. Mama vanonyatsa kupinda mumba togara pasi. Totaura kuti mai zvavazorora. Vazorora period yakaita sei. Plus kuzorora kwavaita kuya. Kunotitedzera mwana kuenda kwamadzibaba. Shona yako yanga isina kutwasanuka. Neuri maposa Kungwara. Kumusha chaiko kwatiri kugara. Zvivanda zvashupa. Zvidhoma zvashupa. Vana vari kurohwa saka tatege tiendewo kuchikomo chekirimora. Kwamadzibaba Trenege tinoponesa. Musi wa 6 March. Aiwa zoishuwa. Ipapo magona hande. Saka izvezvi mungatodza kuti munhu wese uri Cape Town. Pretoria. What is happening? Joburg yose ino. Nekwese unosvika kuBedbridge. Vanhu ngatinangei pachikomo chekirimora parobatwa munhu ano musi wechingani? Musi wa 6 March. Ndimadzibaba ndakataura. Madzibaba Trenege. Anokona. Madzibaba Trenege. Inini ndakatokuwa paredhiyo. Muzotanga kutomoka zima kuita izvi. Ndini ndakatakuwa mazi. But hazvisi kureva kuti kwanzi pese tofana kuenda unopona ikoko. Chete kwa Madzibaba Trenege. Chete kuchikomo chekirimora. Musi wa 6 March hakuna anosara. Munhu wese totanga kuenda kunobata nhamba yekutanga. Musha wese tinoda kuenda. Ende chakanakira manje Madzibaba Trenege. Unokwanisa kuti wafonera. Handiti. Utaura nawo. Utaura nawo chokubatsira. That's why vakachiuya imi semhuri. Musi wa 6 March. Uone zvose pano pakaita mota pakazara mota dzakazara pachechi pavo. Aiwa amai. Ndo runo dambudziko redu ratozopera. Aiwa mwanangu. Hatina kubve kugurube uko kuya uzofambira mahara kuti South Africa. Aiwa apa pane chiedza. Tivabikire tea vazorore. Aiwa. Tikubikire tea muzorore. Handino. Tivabikire tea vazorore.